84A. Tiri wana wama wamambo wama wamambo wamambo tere wana wamambo esotoyi papa arindo Sotino, Hendako, Komo, Herekobo, Komo Shako, Komo Shate, Hendako, Komo Hesotoyi, Papa, Wendo, Esote. Toda kumkwazai mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Tinotenda nekuenderera mberi kuri kuita chirongwa. Ndakandifunga kuti iko titange tamasangane nedare tozopinda mukati menyaya yanhasi iri very hot, inofanirwa kutaurwa nezvayo because it is affecting many families according to my studies nekumbotarisa nekuteerera kwatinonzwa nagono kana tichinge tapinda muzupuko. Saka totangira pana makadi enyu vateereri. Zita rangu ndinonzi Tafadzwa Choto. Ndinodzidzisa kuuniversity tichidzidzisa pamusoro peanthropology, kutsanangura magariro evanhu netsika zvavanoita mukurarama kwavo. Amen. Thank you. Yes. Makadini wateereri, ini ndinozi Gogoneli Chiwandamira, ndinopinda ndiri kuGreendale. Thank you. Mufaro wangu kwa nemi pazivare. Maita yenyu gogo. Thank you so much. Yes, next. Makadi vadiwa vateereri vatariri, indinoitwa Gogo Munza Deslin. Tinopindura Chitumbisa North. Tinotenda chose. Yes. Makadi vateereri, indinoitwa Itai Chiava. Ndiri mukoti, ndiri midwife Nyamukuta zvakare. Ndinoshandira ndiri paAdventist Clinic ndichipindira ndiri Krobra North. Toda kutenda chose. Yes, next. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Nhasi ndoda kumboremekedza vaera soko vese nekuti ndo vakabereka baba vangu inini. Ndivana sekuru nana mbuya vaera soko mese. Tinokutendai zvikuru kwazvo. Musipo dai ndisipo. Saka tinokutendai chose. Toda kutenda chose. Mwari ngaakukomborerei, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Nhasi maita mabva mandifungidzisa ndachida kuremekedzawo Goodson Shumba
kuSouth Africa vakanditaurira kuti takasangana pamwe pano paakanditaurira kuti ndiri kuona chirongwa cheFamily Matters. Mwari ngaukomborere, akomborere matanga ako embudzi. Ndinoda kuti mbudzi dziwande. Mwari akuropafadza akuitire zvakanaka namai pamwe chete nevana. God be with you. Now, mukati mezuva ranhasi Gono, tine nyaya iri kuita kuti vanhu vafemere pamusoro vati vhurai mahwindo munhu ashatirwa nekuda kwekuti kupererwa nemweya munhu agumbuka. Ndikati chii zvikanzi iko muroora ari kuda kutsika-tsika nenyaya Rukuvhute rwomuzukuru wangu. Ndiri kumuti huya narwo unoshaya kuti chiri kunyatsonetsa chii handiti muri kuonera yacho iripo. Saka nyaya yeRukuvhute ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Pakugarisana kwatinoita tiri kuona kuti pane vanhu vari kubvunzwa kuti iko rwuripi, pana vamwe vari kutoshaya kuti ndo rwurasira kupi ende zvakamira sei. Maybe ndanchida kuti titange kuti iko Rukuvhute chii uye zviriko here zvekuti vanhu vanokwanisa kutonetsana neRukuvhute. Chii? What really are we talking about? Chii chinonzi Rukuvhute? Maybe tingatange namukoti namai Nyamukuta. Chinombonzi Rukuvhute chimbori chinyi? Inzwara dzemwana mucheche chii? Yes. Nditangire mwana ari mudumbu. Kana mwana ari mudumbu pane tsinga inobva paguvhu remwana ichienda kuna mai kuburikidza nechevakuru placenta. Saka tsinga idzodzo ndo dzinenge dzichitora ropa rine chikafu dzichiendesa kumwana dzichidzorera zvakare kuna mai kuti zvinogezwa zvichidaro. Saka musi unozvarwa mwana achingozvarwa tsinga iyoyo inenge yakushaya basi. Saka inochekwa about 5 centimeters paguvhu remwana. Kubva paguvhu remwana ndo chidimbu chinosara. Asi iyo tsinga yacho kana iri mudumbu yakatoreba zvekutosvika kuma 35 centimeters. Saka asi kana azvarwa inongotsiwa ka 5 centimeters koklempwa kana kuti kusungwa kobva kachekwa. Imwe yakareba iyo inoraswa pamwe chete nechevakuru. Saka kasara aka ndo kaRukuvhute kacho. Kanozomirirwa within 7 days kusvika ku3 weeks kanotarisirwa kunzi kange kadonha. Mwana asara ane guvhu rake riri normal. Iko kodonha zvako. Ndo kacho kanonzi kaRukuvhute kanozodi kanozokosheswa kanenyaya tiri kutaura nhasi. Kanyama ikaka. Alright. Kane kachimukuyu. Kachimukuyu aka kanetsa. Alright. Thank you so much. Maita enyuma inini zvajeka ndizvo here. Ndo Rukuvhute rwatiri kutaura nezvarwo. Saka nyaya iri pakuti iko runonzwinyi kana kazodonha kachimukuyu kaya. Kana kazodonha kanoitwa sei? Kanongoti puu here? Zvakamira sei? Zvinoitwa sei? Ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo mukati mezuva ranhasi. Gogo Chiwandamira, imbotibatsira iwo. Kaitorovesa hana here? Kaikurovesaiwo hana here kana kadonha kuti koitwa sei? Kana kuti mutori maitoziva kuti kanoitwa sei? KaRukuvhute kanga kasingandirovesi hana. Nekuti kwendakabva uko mai vangu vakazoita vana vaviri ndakuziva. Saka paizonzi kadonha ndaiona vasingavhunduki. Vaingotora mukapepa kana kanewspaper chaiko voti mwana adonha Rukuvhute vototora vosungira votonokanda mutoilet. Saka ndakanda akuziva. Saka zvakabva zvarasha kukosha kwekanhu ikako.
inini sezvemuti kaita sekachikuyu kamukuyu kanyama kakatooma ndozvendaitona. Saka inini pendakazoitawo mhuri dzangu nevana vangu vachizoitawo mhuri dzavo hatina kumboita dambudziko rerukuvhute, but munyaya manje dzinotaurwa petaizotizosangana taakuenda kuma6 weeks makliniki uko waiona wamwe wana wakasungirirwa kuti ndiro rukuvhute rwemwana wangu uhu aitsvaka jira wosungirira waibva wataura kuti saka mwana wako andosangana nemwana wangu mwana wangu ndakamugadzira nerukuvhute rwake. Ndo petakatanga kuzoti inga rukuvhute rune chinyuru rune nyaya. Alright. Hey. Ya. Pakaoma. Gogomunda tibatsirei kuti iko pakukuro kwenyu nekunzwa kwamunoita nekusangana nevamwe kwamaita muchizvara vana venyu rukuvhute rwainyanyonetsa here kana chii? Was it something very simple kana kuti pato rine nyaya? Yes. Remember last bonemba medu akazvarwa ndatoti kure ndimwana ndakuma grade 2 but akasunungukirwa kwamutare but mai she had to come nerukuvhute kubva kwamutare kuya naro tachirugara kwagutu tisakaenda kukopa kwini. Handizoziva hangu semwana kuti vakazvifambisa sei chii chakazoitika, asi chandosa nchokuti rukuvhute rwakakwira bhazi kubva kwamutare kubva kumabhasuwa kana tiri kwagutu echiti rwakakwira bhazi kubva kumabhasuwa kuenda kumadokero kwagutu. Kuti zvakazoshandiswa chii hangu handizozivi nekuda kwekuti zvimwe zvataurwa nagogo chiwandamira pane vandakambonzwa vachitanzi runosanganiswa nenyaya yenhova futi kugadzira osungirirwa vanotoisa mafundo ukatasana vanenge hanzi unonzi mutimwe unenge wakasungwa kazhinji kacho panenge paine tupati twerukuvhute and then vamwe vanotoomberera vocherera pasi kudzokedzana kwechivanhu. Alright. Pakaoma. Dr. Choto. Ichimboti batsiraiwo ndimi godobori panyaya idzi. Tiritesere. Imboti batsiraiwo kuti iko any significance pachivanhu chedu pamagariro edu pane here zvakambostadwa zvichionekwa unzi zvaibva apa zvichienda apa zvichienda apa. Alright. Maita basa. Chekutanga kuti tinzwise nyaya idzi tinofanira kuti tinzwise understanding inoita world view yechivanhu pamusoro pemwana pekuzvarwa kwemwana. Saka world view yechivanhu inoti iyo mwana paanozvarwa paipai anditi ropa rababa rekumadzibaba rinotransferiwa kubva kuna baba ropinda mumwana direct and mai inongori pipe inongoshanda chete but pane direct transference yeropa kubva kuna baba kuenda kune mwana. Saka mwana ane ropa rababa haana any component yeropa ramai. That's the understanding iripo. Saka rukuvhute manje becomes a central point in that transference because ndo visible chinhu chinosara chinoratidza kuti panga paine some connection of some sort. Saka it means kuti rukuvhute is the source of life inotransfer that relationship between ancestors wakanga wari muna baba wachipa kune mwana. Saka in a very significant understanding nekuda kwekuti iconduit ipipe yakashandiswa kuti upenyu hupinde mukati memwana. Saka kana ine that significance man zvazvinoreva ndezvekuti identity chinondi attacha inini neancestral kin rangu visible monument yacho artifact ichinyi irukuvhute. Saka in other tribes anditi zvazvinobva zvaita ndezvekuti kana mwana achinge azvarwa process ichinge rwaoma paipai runofanira kuzotorwa runochererwa kuancestral land kana kuti mukitchen kana kuti any place ino-identify the ancestors. The point is being taakukupa identity yako iwewe kuti iwewe wave a legitimate member werudzi rwedu. Rangarira kuti rudzi rwedu ruri attached kana tichiti kumushaka
hatisi kungoreva kumusha as in a physical place, asi kumusha tiri kureva kumusha kune makuva emadzitateguru, kumusha kune Rukuvhute. In other words, kumusha kune a spiritual definition as well, more than a physical definition. Saka ikoko ancestral ikoko ndo kunofanira kuiswa chinyi Rukuvhute. Why? Because those akukupai ID kuti aiwa imimi muri wekunzvimbo uku. Why? Because Rukuvhute rwenyu riri kupi ikoko. Saka iya GPS manje kuti ma ancestors akuzoita uyu ndewedu. Because chinyi Rukuvhute rwake ruri chinyi area area yani yedu. Saka kana iwewo wakasa Rukuvhute rwuya rwakasaenda ku ancestral home yako, zvinobva zvaita kuti dzimwe connection dzetambo dzanga dzifanira kuti dziconnect dzinoita sei dzinovhiringwa. Saka kana dzavhiringwa manje avanenge vakuti but iwewe uri kuda kukonzeresa kuti mwana asangane nemamhepo nemunyama. Why? Because ancestors ari kufanira kumuprotecta. Vari kuti aiwa hatina kuita formal introduction, hatisi kuziva kuti uyu ndiaripi, chinotizivisa kuti uyu ndeupi Rukuvhute. Saka inozoita a contentious issue because vanenge vachibheliva kuti aiwa prosperity yemwana iri related ku the favor yema ancestors. Ma ancestors vanenge vaine mufaro. Saka kana makasafollowa process iyoyo zvoreva kuti ma ancestors haasi kufara ine mwana anogona kusaprotectwa, anogona kuita munyama, anogona kusangana neurwere, otadza kubudirira mulife kana kuti ongodzengaira. Why? Because hapana kuitwa this process. That's the understanding. Alright. Kwamakarurasira ukoko veko vari kutoti hatimuziviwo. The understanding is kuti zoni kumwe kwese kusango. Kumwe kwese kusango, even munhu ari kuno kuHarare ari kusango, because kusango, because hakuna connection, spiritual connection anyhow. Hauna connection kuno kuHarare. Even uri malights, even uri muchinyi, uri kusango. Kana uchinge wazo ku ancestral home manje wapa musha manje. Why? Because wamu environment yako yauri safe, because uri mu territory yani yenyu uri kuprotectwa imomo. Saka chinokuconnecta ne that world is the umbilical cord. Rukuvhute ndo rinoconnecta. Alright. Pakaoma. Chiremba imbotibatsirai Dr. Watson kuti iko vanhu vanotonetsana here nenyaya yaro kana kuti iko takuda kukumira mombe isingakumi zvayo. Handiti muri kuona? Yes. Tinotenda nekuduhumura kuri kuitwa nevadare vachoto vabva vagurunura vhiri pagedhi rikadhibha. Saka apa panotoita kunetsana chaiko kunetsana chaiko kwete zvekutamba. Noda kwokuti zviri kunzwisiswa kana kuti zviri kutendwa, mumwe anotaura achiti we don't hold our beliefs hold us. Saka zvikaita sekuti zvatsiretenwa zvatsanangurwa neudzamu hwakadai, zvinoita sekutoti iweweka uda kutounza zvinhu zvakaipa mukati memusha munomu. Saka muchaona kuti kunzwisisa kune vanhu kunounza kupesana kwakasimba pamusoro penyaya dzakaita seidzodzidzi, nekuda kwekuti kunoti vamwe vane kunzwisisa kuri rooted in African traditional religion, kwoita kunzwisisa kwokuti kuri kutungamirwa neshoko raMwari. Shoko raMwari ndo mwenjeka wetsoka dzedu nechiedza panzira dzedu. Unondoudza kuti apa unofamba wakadai, apa unofamba wakadai. Rukuvhute runotaurwa just about 2 times muBible. The prominent place yarinotaurwa ndepana Ezekiel chapter 16 verse 4. Apataurwe nemarituals, parongotaurwa kuti rukuvhute rwanga rusati rwachekwa. Asi zvekuzoti kuchererwa seri kwemba here, hapana bhaibheri parinotsanangura nezvekuti rwazofambiswa sei. Saka chinoita kuti pauye kupesana ndechekuti muchaona kuti pane deep spiritual significance iri kuatachwa kurukuvhute. Ende muchitendero chechivanhu chinamato chiri centered pamhuri, hachizi kuchechi. Chiri centered mumhuri. Chinamato ndechemhuri.
Alright. muri kupaona isu zvedu ndisi notorerutsa chiti hatichazoenda kuchechi muri kuona Bacho vanhu chechi titori muchechi kana tiri kumba. Imba itori muchechi, mumba muchechi, chechi mumba. Zvakapfekana zvokuti hazvigoni kuseparatana. Saka everything is spiritual. And zvine spiritual significance and so on. Saka panozoya kupesana ndepekuti the central kana kuti yatingati the active ingredient pane zvatsanangurwa navachoto izvi, the active ingredient ndeyekutenda kuti the living dead kunzi kune hama dzakafa dziya idzi dzine influence and impact pane zvinoitika kuvapenyu. Saka mwana uyu Rukuvhute rusakauya exposed, haasisina protection yeve kwake, and zvinhu zvake hazvichafambi muupenyu. Anogona kungozungaira nenyika, kana kuatakwa nema-malevolent spirits, mweya inogona kumurwisa, haana protection iyai nekuti vekwake havana kusumwa. Muri kuona, saka ndo pane active ingredient. Shoko raMwari manje rochidzoka pakutitaurira kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya5 yochitaura kuti vakafa hapana chavanodini chavanoziva. Yobva yati rudo rwavo negodo ravo nekuvenga kwavo zvose zvanguva zvapera hazvo, havachina mugove pazvose zvinoitwa pamusoro pezuva. Jobho obva ataura kuti kana munhu afa vana vake kunyange vakakudzwa chero vakaderedzwa haaoni vachiitirwa izvozvo, haachakwanisi kuzviona. Saka ndo panobva, saka inobva yaita a clash of world views. Saka ipapo ndo panochiuya I think nyaya yekutenda yakasimba zvakadaro zvekuti inokwanisa kusava mwana vanoita masuicide bombers zvichibva pakutenda kwaakabata, and anoona upenyu hwake huri dispensable husina basa, achidhifenda kutenda kwaanako. Saka ndo panobva ipapapa kukweshana kunokwanisa kuitika mumisha mizhinji. Tisingatauredi kuti vamwe vanogona kuzosiyana kuti mumwe abva nechekumatebheleland kana kuti mumwe abva nechekumaongwe, mumwe achibva kumakorekore, zvinogona futi kusiyana kunzi saka toita sei. Asi zvikuru sei the clash of world views inenge kubva pakuti African traditional religion and the Christian or the biblical world view ndo panokwanisa panonetsano chaizvo, panonetsano. Ende vanenge vachizviita nekuzvikurudzira nekuzvitungamirira vanenge vachitoona vari kuchengetedza musha, vana nedzinza. Handiti muri kuona nayo chairipo. Saka zvinobva zvasimba zvakanyanyisa. Yes, mune chamafida kuwedzerera. Yes, chinotarisika kana chitarisa vanhu vereligion, traditional religion yokai, vanhu vanobhilivha zvakasimba ndo panozosiyana nemakristu manje, because tinobata kwese. Kana vakati tiri kuite zvedu tinonga tiriko. Kazhinji ava vanhu ava vanode zvetradition religion yawe kashoma kuona vachiuya kunuko kweduko, havauye kuchidyo. Aiwa, havauye kuchidyo, asi imi munoenda kunobetsera nekuona kuti chii chiri kuitika zvese. Ndio panozoti kana takutaura nenyaya yeRukuvhute kuti sekutaura kwaita kuti rinenge ruri pasi ruchibatanidzana nenyu rwaiswa pasika inyama, uyu otaura kuti wakafa hana chaanoziva, uyu ari kuti aiwa Rukuvhute ruri kuziva nekuti rwabatanidzwa nasekuru wakafa kupi wakafa uko. Ndio pekuti dai tikanasokwanisa kuziva kuti zvinhu zviviri izvi zvakatoparadzana. Kana wati uri mukristu chiita zvechikristu, kana wati uri wekuku handiti vakuru vanoti kana wada kudya imbwa chibva watodya riri gono, ndokuti wapangidza kuti unoda kudya chii, unoda kudya imbwa. Saka ndiri kuti Rukuvhuteka runoita mhere nemusanganiswa watinoita makristu nevanhu vasiri makristu. Bata chinhu chakakura gogo chiwandamira. Ndo kwandanda kutouya kuti iko Rukuvhute runofanirwa kunetsa vanani chaizvo chaizvo. Ende sei ruri kungoti iko ukapinda unonge uchinzwa rwiyo rwechechi,
ukatanga nyaya iri kuvhute pavanhu ivavo vari kuimba rwechechi vanomudaira vese vanofenda kuti kwaiwa vari kuvhute hari kuraswezve handiti muri kuona nayo cheripo mune matikuwadza handiti muri kuona ukaenda futi kune vanhu vasiri kuita havo zvechechi vanozvi saka zviri kunyatsopindana sei chaizvo zvakamira sei chaizvo imboyatsotibetserai maybe chiremba imbotibetsera ipapo zvakare maimunda I can see you have something that you want to add. Seiko zviri kunetso vanhu vasina kana vhesi rekuti thou shalt dai nerukuvhute havana vhesi but tiri kungoona vari kupindwa nechando zvikanzi rwarasika mukombi mai vakatopfeka hembe dzeruwadzano vanotoinge vachafenda kuti warasa rukuvhute handiti murikuona nayo cheripo imba yesotibatsirai mai munda chinyi zvakamira sei? Ndinoona sekuti pastor pane zvinhu zvatakangojairira zvatakakura zviripo background inogona kuaffect. Okay. Kungoti regai ningopa mufananidzo wekuti pamwe isusu vekuhamandishe ndiri mwana wekuhamandisheka nevekwachiwandamira mhenu zvavakaitirana kumashure uko handiti patoto pandozokura inini nagogo chiwandamira havatozivi zvakatoitikawo kumashure ikoko nekuti vanhu vekuhamandishe nekwachiwandamira havaonani. Generation dzinouya inenge chingori hondo iyoyo saka sometimes zvimwe zvacho zvatinotobatira pazviri pasaka sezvo mataura kuti kunogona kutonge pasina munhu atori nevhesi but anenge achiri kuvhute rwakakosha vasikana unofanira kunge uri kunyika kwako unofanira kunge uri pamusha pako but kuita zvinamubvunze kuti chikonzero ndechei hapana saka sometimes zvinhu zvatakangojairira zvatakakura zviripo but zvisina kana meaning tichibata zvataurwa namukoti vataura izvo kuti rukuvhute itori tsinga handiti iri kutobva pana mai saka nezvataurwa nadhoko zviri kubva zvaita kunge zvinopesana vari kuti iropa riri kubva kunani but itsinga riri kunochekwa panani but iropa riri kubva kuna baba zvichienda kumwana that's why richizokoshesa kuti nderokumhuri ipi yekuhamandisha handiti so indiri kuda kuti muone kuti kuvhiringa kwazviri kuita kuvhiringana ichi avari kuti zviri kubva kutsinga yamai yabva ingonochekwa isina kana basa ende imwe yacho pati yatotorwa hombe yacho yatonoraswa uko handiti kutoona kunju hamati zvinopiswa here kana zvinoitwa sei zvatorashiwa uko handiti but pati hombe ndeyatoraswa but tiri kunetsana neka 5 cm kavaitisikai saka kamwe kacho kanyaya kekuti takangokura zviriko ndobva tazvibata isusu hatichadi kuzviregedza manje zvekuti mukatobvunzawo pamwe kana kuda kaitawo mwana wake kana kamwana kakuda kakazokura kabhiriya kaya kana kachingoti gogo akati rukuvhute kumusha but reason pastor pastomborina reason pane pastombo inobatika chaiko saka ndopaya panziko ngwarirai kuti iko our beliefs we don't hold them but they hold us handiti muri kuona nayo chairipo saka anchida kuti iko Dr. Choto mumboyasotibatsa zviripo here zvekuti iko mungayasokutura munhu kuti iko tinyatsoti tamubhabhatidza tichinyatsobvisa kunyatsokutura kuzunza kuti iko hana ichiregera kurova kana aona nheko yebute kana achinge rukuvhute ruchinzi rwarasika mubhazi mai vachibva tinganyatsosheka sei? Is it possible? Imboyazotibatsirai because I think the party yandiri kuita kuti iko maybe tibatsirane ipapapo ndeyekuti iko you are a doctor in these things and yet you are a Christian. That's one thing I celebrate paupenyu hwenyu. Imboyazotibatsirai. Alright, I think chinoitika pa African religion. African religion haina Bible, haina magwaro, haina mascripture. African religion chinhu chinorarama everyday. Chinhu chinorovedzerwa munhu achikura kubva ari mudiki chinotaurwa each and every day. Hakuna sermon kunzi yanguva yedivine service. African religion inenge ichikuparidzwa 24/7. Divine service it's continuous. It's continuous. Saka zvainoita manje ndezvekuti African religion yakapita do inodefine identity inosvika panosangana definition yekuti inini ndinonzi nhengi papo ndo painosvika ipapo paidentity ipapo now chikristu manje zvachinoita manje chiri pa a different level. Chikristu
chinotaurana nemavhesi, vanhu vanoungana kuchechi musi weSaturday kana musi weSunday, chinoita sei. Saka zvazvinobva zvaita manje ndezvekudai so. Ndezvekuti vanhu vanorarama musociety ine vamwe vanhu nyudziwa chivanhu chachi. Saka munhu anogona kuidentifya semukristu, but pazvinhu zvisiri clear, zvisingadzidzwe kuchechi, zvisiri clear mukati meshoko raMwari, default setting yake ichivanhu, nekuti ndo yaakanyudzwa mairi. Saka rimwe racho idambudziko rekuti vafundisi kana kuti vaparidzi vemuchechi vamwe vacho havataure nyaya dzinobatika, dzinoraramika mumhuri. Saka nyaya idzodzo padzisingataurwe, mamwe mainterpretation echiwanhu anoramba achiexista because hapana chati chatora nzvimbo yegepi iroro. Saka ndichitaura pamusoro penyaya yerukuvhute, inyaya yeidentity, ndo pane pride yevanhu kuti inini ndine connection nenzvimbo iyi. Saka kuti imimi mutaure kuti zvoni rukuvhute harina kukosha, kune munhu ane pfungwa yekuti connection yangu ini panzvimbo iyi, kwaari zvoita sekunge arasa identity kuti hazvifaniri kudaro. Now problem inobva yazoitika manje ndeyekuti identity iyi manje haizingori identity yesenemu kungonzi ndinonzi choto, identity ine connection nezvemweya. Saka problem inobva yazoitika manje ndeyekuti hatichagona kuchipatsanura manje izvi zvatiri kuti izvi zverukuvhute izvi nezvemweya, because zvinhu zvine hotye mukotye. Murikona painoipira ipapo. Saka the point yandoda kuti nditry kuemphasize ndeyekudai so, ndeyekuti zvinokosha kuti isu semakristu tinzwisise the biblical world view zvakanyanya. Takabata the biblical world view and nyaya dzeidentity in the biblical world view, zvinotibatsira izvozvozvo kuti kana tinge tosangana nenyaya dzakadai so hatizonetseke. Saka takawerenga mukati mebhaibheri tinoudza identity yedu yave muna Kristu, zvekare zvapfuura. Takadzikinurwa kubva mufambiro watakasiyirwa nemadzibaba wedu usina maturo. Nemamashoko chikristu chaicho zvinoreva kusiyana nezvinhu zvose zvinopesana neumwari, tobatana neumwari, ndo zvinoreva chikristu. Saka zvese izvi zvekuconnectwa nemancestor, zvekuita sei izvi zvese izvi, ideally zvinofanira kuti zvibvisiwe munhu paanouya kuna Kristu. But because that process yekuti munhu auye kuna Kristu haisi kutsanangurwa zvakanyatsonaka, panozoita musanganiswa. Saka nyaya yerukuvhute yamawinzai, it's a very typical issue, because nyaya iri munhu wese anoita rukuvhute, muIndia, murungu, muchinyi, kwese kunoitwa nyaya yerukuvhute. But sei chinetsa vuno, because vuno kune interpretation significance, spiritual significance inoatachiwa kurukuvhute. Iro rukuvhute pachezvaro ruri rega haruna problem, but chinozoita kuti ruite nyaya yemeaning yataatacha ipapo parukuvhute. Saka nyaya hombe haizi the physical rukuvhute, nyaya iri understanding yerukuvhute yatiri kuisa ipapo. Saka ndo yatiri kuti understanding iyi yerukuvhute iyi haizi compatible nezvinotaurwa neshoko raMwari. Because mushoko raMwari hatiudzwe kunzi rukuvhute ruri so significant zvekuti unofanira kunokwirirwa ndege, kuti munhu kana achinge ari Dubai rotokwira ndege, rototumirwa neDHL, rotouya ronochererwa kumakonde kutonzi process yaita. I-understanding, i-belief, zvinhu izvi zviri kuexista mupfungwa dzenyu. Saka kana tichinge taamuna Kristu manje, zvazvinoreva ndezvekuti tinofanira kunzwisisa kuti ayewa isuka identity yedu iri muna Kristu, tinoprotectwa kwete nekuda kwema-ancestors, tinoprotectwa naKristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, tese tave vana tave humwe chete muna Kristu. Takabata ipapo tino overcome this obstacle inowinzwa ne-ATR. Because kana takasangobatana neipapo nyaya dzese dzinofa. Thank you so much. Chindibatsiraiwo maybe gono kuti iko
ndiri kuona sekuti iko pane zvimwe kana ndaa mukristu pane zvimwe zvinhava zvinofanirwa kungosiyiwa. Handiti ndizvere zvinhava zvandaiti zvinhava zveupenyu, handiti ndizve zvinofanirwa kungoti ichi nechichi nechichi izvi zvingazvichisara uchitoenderera nezvi. But mukusiya uku tibatsirei kuti pane here anozosiya nezvimwe zvinhava zvisino hazvo mhosva zvakatokosho hazvo kufamba nazvo. Handiti muona nayo chiripo, because pane vamwe anotofunga kuti iko kuti unyasove mukristu mbichana unofanirwa kumbonzi chirungu mbichana, umbosanitizwa nechirungu kuti uite kachirungu mbichana, then ndo paunozosvika pamberi paMwari. Kuti unyasosvika pamberi paMwari uchitaura shona dzako netsumo, Mwari anototi uruda kuti kudiko, wadii tsvagai murungu andibatsire kukunzwisisa. Handiti muri kuona, which is not like that, but ichiremba ichimboyazotibatsirai tibude apa zvakanyatso kunaka, because tiri kuona kuti ndo nyaya iri kunetsa panyaya iri Rukuvhute. Interpretation, meaning ende tozvisiya here semakristu kana kuti tiri kuenderera mberi nezvipi apapa. Imbotibatsirai. Tinotenda zvikuru Sinyoro. Nyaya yatabata iyoyi yamabata iyi panopisa nekuda kwekuti tinenge tiri paarea ine continuity and discontinuity. Muchaona kuti idama iroro kuti pane zviri kupera pane zviri kutanga. Exactly. Pazoni racho razvinosangana ipapo. Exactly. Nezviri kukondinya. Nezviri kukondinya. Handiti muri kuona. Pane zviri kupera, pane zviri kutanga, pane zviri kukondinya. Exactly. Ndo pamuchaona kuti tsamba zhinji dzaPauro dzainyorwa dziri ndo pazoni raanga ari. Kune vakanga vari muchiJudha vakagamuchira chiKristu. Kuti saka ndezvipi zvekuchiJudha zvinokontinya kuchiKristu, ndezvipi zvisingachagamuchirike kuchiKristu, ndezvipi zvatati singaiti kuchiJudha zvaakutangira panapa nekuti taama Kristu. Exactly. Muri kuona? Saka ipapapa saka muchiona tsamba dzaPauro ndo paaedza kutsanangura. Exactly. Saka vazhinji ndo pataurwa panapa kuti dzimwe nguva hatitori nguva yekunyatsa kutsanangura. Saka panobva paita dambudziko ipapapa nemhiyepiye dzinenge dzakuitika ipapapa. So muchaona kuti kune vamwe vanobva vamerera vanoti saka chiKristu chebhaibheri renyiri raakutoshora madzinza edu. In fact rega nditange ndaverenga vhesi rekumbokwidza BP dzeivavo ranga rarifewa navachoto. 1 Peter chapter 1 verse 18 yobva yati, for you know that it was not with the perishable things such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your ancestors, but with the precious blood of Christ, a lamb without a blemish or defect. Ma-ancestors arutaurwa pa handiye vashona ba, ndiye vaJudha. Muri kuona? Saka Mwari ari kutoti ndakatokubvisai mamuine tsika neunhu namagariro namaitiro andakatokurumurai kubva paari. Kune kwamaicherera Rukuvhute. Kune zvamaitoita ndakakubvisai. Zvikanzi ende zviri kunzi empty way of life. Maizviita muchizvipa meaning asi zvisina zvazvinoreva. Muri kupaona? Zvika ndakakubvisai ikoko ndikakuisai pakuti mufambe mune zvakanaka. Saka izvi handi zvinhu zvinongonzi zvaitwa kumaAfricans, zvinhu zvinotoitika in all cultures. Pane zvinhu zviri mutsika dzevarungu zvisingatowirirana nechiKristu. Kune zvinhu zviri mutsika dzemaChinese kana maJapanese kana maFilipino kana maAborigine zvisingapindirani neshoko raMwari. Zvimwe chetezvo netsika dzedu isusu. Asi kochizoita futi zvimwe zviri mutsika dzedu zvinotodondana kudai neshoko rani raMwari. Zvokutoti varungu vanotoda makomendari kuti zvitsanangurwe, but inini ndinozvinzwisisa noda kwokuti zvinotowirirana.
muri kupaona zvinotondibatsira kuti nyatsa kunzwisa shoko raMwari zvine udzamu. Saka zvakakosha kuti tisaite zviya zvokuti tisvike pekuti mamissionary mazhinji akatanga kuuya vanga vasina anthropological orientation yekunzwisa kuti vanhu vane tsika namagariro. Vazhinji vakangosvika kuti stop everything. It's nonsense. Are you getting that? Kana zvakatosiyana nezvatinoita isusu, stop it. Yeah, whether it's music instruments kana kaimbiro kenyu, stop it, tati stop it. Muri kupaona. Saka ipapo pakabva paraswa zvakanaka nezvakaipa zvacho zvese out. Onzi right, chitangira ipatsva nemazita chawakato tonzi mazita enyu hatoiti. Ngatichito kuti mufaro chinonzi mufaro chii? Kanoti Gambaya. Ana Haruna. Out. Ngatichitanga iwa Pedro, iwa ane. Saka tiri kuti zvakakosha kuti tizvinzwise kuti kune zvizhinji zvakatonaka chaizvo mukati metsika namagariro. Asi kana tiri panyaya yerukuvhute, chimwe chiri chandati chaicha the active ingredient panyaya iyi ndeyekuti vakafa vapenyu uye vane chekuita, vanofanira kuti vasumwe vagamuchire mwana uyu, vagomuchengeta, vagomubatsira kubudirira. Muri kuona. Saka ipapo ndo patiri kuti ipapo manje kana tikaenda kumusiki wemunhu, injiniya wemunhu, ndiye ari kutaura kuti vakafa manje hapana zvavanoziva. Muri kupaona. Saka inini kunyange kuriko kwandabva ndo zvandakadzidziswa namadzitateguru, asi nekuti ndazowana chiedza ichi ndaakuchiti apa asi handisati ndaona shoko iro riri parinopesana nemutupo wangu kuti ndinzi gono, shoko iri richizvizvidza handina kupaona. Saka chinhu chandinokoshesa. Muri kupaona. Saka pane zvinosara, pane zvinopfuurira, pane zvinotanga ipapo. Pane zvinotanga ipapo. Maita henyu. Saka ipapo panoda kuve we need to be very very careful. Zvakakosha izvozvo. Yes. Mama. Ndanchida kuti chinhu chinonzi belief chakaoma ende chinoenderana zvataurwa nebackground socialization. Ukaona kuti ndoda kupa semuenzaniso kwese kwatinoshanda, ndakashanda muno ndakashanda kunze, ndaiona kuti mwana kana akazvarwa, ngatise arwara muchipatara, adarika kana 3 weeks rukuvhute rwodonhera ari muchipatara, unotofanira kutochengeta rukuvhute irworwo kuitira kuti vabereki vakauya vanhu vanodecide kuti rasai zvenyu, vanozvirasira vega kana kuti ozvirasira vega kana kuti voona zvekuita nazvo. Ngandipe semuenzaniso muIndia ane rukuvhute rwakadonhera muchipatara mwana. Zvinokosha hunzai rukuvhute irworwo, mbuya vari kutobva kuIndia vari kutovinga kuti vasaone rukuvhute rwadi vasvikoona rukuvhute irworwo, kuti vanozorwiitisei hatizivi. Saka sekutaurwa kwazvaitwa zviritori mabeliefs atori ndudzi dzakasiyana siyana. Ndaitoverenga ndichitonzwa futi kuti chero maJapanese vanozvikoshesawo izvozvo, maKenyanzi vanozvikoshesa. Saka izvozvo chinhu chinonzi belief, chinhu chinonetsa kubuda mupfungwa dzemunhu. Ndosaka muchiona even pachiKristu dzimwe nguva tinokontinya nazvo because zvinhu zvatikakura nazvo, zvinhu zvakarovedzerwa matiri zvekuti kuzviburitsa zvinotinetsa. Ndosaka even mubhaibheri zvichinzi kuna Deuteronomy, gara nevana vako pasi, uvaudze, uvadzidzise vachipinda vachibuda. Izvozvo kurovedzerwa kwakaitwa chivanhu chedu, tikazviitawo kurovedzera chiKristu chedu, tinoona kuti tinoenda a long way. Thank you so much. Asi chinhu chasimbisa hana yangu mukati mezuva ranhasi is the sharing kubva kuna Dr. Choto kuti zviri kumbobva nepi, what is the world view. Asi sharing yabva kuna chiremba zvakare Dr. Watson yekuti the central pillar ratiri kurwisana naro panapa, pfungwa yatiri kurwisana naro ndiro kuti rukuvhute is identity.
ndo meaning inoatachwa kwatiri, handiti ndizvo here? Rukuvhute ndo iwewe wacho ndo kwaunobva, unobvepi, ndiwani, handiti muri kuona? Saka ngaruende runoendeswa nevari pasi, handiti ndizvo here? Pakavigwa madzitateguru kuti iwe ugokwanisa kuita sei ubudirire. But manje shoko roti iko ivavavo vamuri kupira manje Rukuvhute havana chavanoita sei, havana chavanoziva. Unogona kukudzwa, unogona kudzikiswa, ivo havatombozvizivi mukati meupenyu. Saka nyaya yekuti vakafa havana chavanoziva ndo zvinotaura, ndo zvinodzidzisa shoko dzvene raMwari. Saka iyoyo ikatinfoma manje patakabata Rukuvhute rwemwana, tinofunga kuti iko nezita raJesu tinenge tasunungurwa. Apa patangoda kuti titove nyaya dzechiKristu manje. Saka imi manje mai ruwadzano kana kuti imi munotungamirira ruwadzano, chiregerai kuuya muchikakavara zvakasimba, muchiburuka bhazi motanga kupopota mutori neunifomu yedhokasi kana kuti uniform yemadzimai emethodist echina and all that, iri yabhachi dzvuku. Haridi kuti umbva wapopota uchibva kubhasi stop uchitaura kuti Rukuvhute, uchiita kunge uchaita karati mumhepo uchipopotera Rukuvhute, nekuti uruda kuti unorutsveta kwakavigwa madzitateguru. Munotoona kuti zvadambuka nekuda kwokuti shoko raMwari rinoti tinochengetwa nani manje? naMwari. Hatichengetwi nevari chii? Nevari pasi. Handiti muri kuona? Saka zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. Regai tipedzise tichiti Rukuvhute rwadonha, vamwene vapenga, toita sei? Ndodini? Handiti muri kuona? Ngatipedzisei tiri ipapapo. Yes, ngatitangirei. Zvakaipira kuita process yekunocherera Rukuvhute ndekuti nyaya izi yekuiswa pasi chete, pane kuteketerwa kunoitwa, pane mashoko anotaurwa, pane kusumwa kunoitwa. Alright. Saka iwo wakangonotora badza wakanochera wakachaora kuti aroda ngoti tingochera, ubva wangoda iso hauna kuchera. Okay. Because hauna kusuma. Okay. Alright. Hauna kuvaudza kuti ndo zvatakuita. Alright. Saka process yekucherwa kweRukuvhute haigone kuseparatwa ne-the ritual aspect ye-ATR yekuomberera yekudai. Okay. Saka iwewe uri muKristu kunzvenga ipapo kunogona kunetsa, because unogona kuti ndinoda kuita kuti ndiva accommodate, but vachatongovasuma. Okay. Ende zvinoita go against shoko raMwari. Saka ipapo pakutotsvaka kuti imimi baba namai mumire, muzive kuti aiwa this process iyi inopesana nezviri mukati meshoko raMwari. Okay. Okay. Reason number 2, kune vamwe vanhu vekuti havazvikoshese mazuva ano, vekutoti vanotoisa mumabhini, vanotoita sei, kune vamwewo vanozvikoshesa, kune vamwe vanozvikoshesa zvichireva kuti nyaya yeRukuvhute haizi life and death. Zvekutoti Rukuvhute rwakasachererwa pasi zoreva kuti munhu akutofa, aiwa ingori belief iripo. Saka tofanira kuziva kuti aiwa kusiyana kwemachinyi kwemabeliefs kwakuitika panapa. Iwewe chimirira belief yako sechinyi semuKristu, haugone kuita process yekunocherera Rukuvhute kana wakasaita the spiritualism aspect. And the moment yaunongoita that spiritualism aspect, watobva mubhazi rechiKristu wakwira mubhazi rechivanhu. Saka tiri kuti even vamwene vachipopotaka ndopai panopinda mavhesi ekuti zviri nani kuteerera Mwari pane kuteerera chinyi munhu. Handiti ndiri ipapo zvinokosha kuti mhuri ibatane, baba namai kana situation yakadaro yaitika vese votaurirana naamuna nevari kupopota kuti aiwa isusu tiri maKristu, isusu hatitende mune zvipi izvozvo, isu tochengetwa nani? naMwari. Minyama yamuri kutaura inogona kuitika, aiwa isusu anotichengeta ndiani? ndiMwari. Ngatisave vanhu vanotya, ngative vanhu vanotya Mwari. Nini kuona kwangu ndo solution inogona. Thank you so much. Maita henyu Mwari ngaakukomborera akuitire zvakanaka. One word. Yes. Ndachide kuti vatotaura chaizvo kuti kurarama kwatinoita matambudziko aya ekuwane gakava nekusawirirana pane nyaya dzeRukuvhute, kazhinji zhinji panenge patoiteka dambudziko rerufu.
Okay. Saka ndo kunode kungoassociatwa zvinhu zvacho zvese izvozvo. I remember of a couple vakazvarira wana wamhiri kwemakungwa vakaita marukuvhute acho vana vakauya kunoko vakaita accident kuZimbabwe kunoko vakatora ndege kuuya kutora vana vavo kuti tinonoaiga kune rukuvhute rwavo kuBritain. Yeah. Ndiyo connection yeyo kwetakaisa rukuvhute rwavo ndokwachanodini ndokwachanoigirwa. Ini ndanchiti semakristuka hakuna munhu ari mumhuri iri yega yekuti handina wasingatendi chitendero changu wanotendawo zvitendero zvavo inotendawo chitendero changu but chikuru chaichaizvo ndechekuti ngatidzidzisane sezvataurwa nadokta kuti akafa hana chaanoziva wotaurirawo munhu mavhesi. I was shocked yesterday munhu umwe achibvunza kuti masabata munotaura nezvamwari here imi munotaura nezvajesu here inga hamubhilivhi zvajesu munongotaura zvamwari chete. Where did you get that? Muri kuona Wanotoda kutodzidza. Akuda kutodzidza. And we believe in the Trinity. Ndakutomutsanangura kuti aiwa Jesu handiti ndiye Mwari wacho. Saka ndiwo zvakaita dzimwe hama dzedu manje. Dzinenge dzisikanasi kuziva kutenda kwedu. Therefore panongonzwa aiwa mwana ari kuvhute rwake anofanira aende pana sikuru wake. Iwewe nekuti hauna vhesi rwakabata, hauna kunatsotendeuka, kunga usiri, kunga uchi uri mukristu. Ndo panozobude dambudziko rokuti Mwari atibatsire. Kune wakateera kuti ngatishinge kuti petinonga tatenda mabeliefs hongu aripo but mabeliefs asati kanganisa kubva panani? Pana Mwari. Maita Gogomunda. Yes. Ndoda kudzokera kumashure picha. Pane nyaya yataurwa namukoti yekuti hanzi rukuvhute rinodona kubva padera zvarwa mwana up to 3 weeks. Nyaya yakambotinetsei. Mwana akatora nguva asina kudona guvhu. Zvinhu zvakaitika kufemeli. Nyaya iyo yakanetsa mufundisi. Yakanetsa. Because munhu angasina mwana asina kudona guvhu masavada. Mukadzi nemurume. Vamwe vanhu havasi maadventists. Ini ndakatove involved. Ndiri kunzwisisa kuti guvhu remwana iri richadona here. Mozova pakasvika pakunzi muroora dura sei guvhu remwana raita sei ranoka kudona. Ndofunga nekutoti mwana aziwe wepano. Vanhu vanosvika to such an extent guvhu remwana rikanonoka kudona. Thank God mazvitaura izvozvo. Tinofanira kunge tiine ruzivo. Ngatidzidzisanei mukurarama kuti guvhu remwana rinotora period yakadii. Mwana kuita 3-4 days apa mwana chipatara ratodona. Pakatoita nyaya akunawo muroora ane chigumbu chekuti ini ndiri kunzi ndakabuda ndikanotora ndikauya nemwana mumusha. Mukona saka ndiri kuda ngoti panyaya yerukuvhute urwu kangori katsinga kataurwa kaya kanofanira kuti kabve kaokoraswa then upenyu hwotoenda mberi because kanhu kasina zvakanonyanya kubatsira kana mwana abuda kunze. That's why kachitooma guvhu rosara rakaita rakavhara. Isu futi makristu tisati tatoita vana ava ngatidzidzisei mufundisi vanhu zvatinotenda. Chimwe chinozoita kuti vanhu vatipinze munyaya dzavo idzi hunga nyoka hunga fishi tambowirirana navo pane zvetradition but paguvhu remwana wangu manje ndakuti hazvichaiti. Saka mira panzvimbo kana uri mukristu. Tell your relatives isusu tinobhilivha mune izvi. Mazoona taita mwana wedu isu tinoita pane izvi. Ndikurememba makoti wangu nemwana wangu vachakazvitakura. Ndakangoona kastatus kanga kakanzi musazogumbuka kana maona tisati taisa mwana wedu pastatus nguva yakati tisati yaita sei yapfuura. We don't want to expose. Kankatori kastatus mwana achakazvitakurwa mudumbu. Pakatozvarwawo mwana zveshuwa vanonzwa vanga vatoita sei vatoona. Hatinambomhanya zvedzungu zvekuti ndaita mbuya. Takamirira nguva yavanga vachida ivo kuzotanga kuexposa mwana wavo kuvanhu yasvika. Saka semakristu ngatigarei tatongoudza hama dzedu parege kuzove nekuti patova nemwana ndopamunozopinda kuti ashandisirei iwe wamazozvara nhasi uyu. Saka ngatigare taudza hama dzedu zvatinotenda isusu tomira muzviga nezvimiso zvatinotenda because kutenda kwedu kwakatosiyana nyange tiri vana vomunhu mumwe chete. Thank you. Maiteni. Yes. Inda nchida kuti sekutaura kwataita kuti tsinga idzi dzinenge dzichibatsira mwana ari mukati medumbu ramai. Dai aitove marichwa aitoitwa tichicelebrata kuti tsinga idzi dzine basa
radziri kuita kumwana but dzichiri kushanda but zvinezvi kana mwana abuda hadzisisina basa ngatidisposei off nenzira yese yese nekuti hadzisisina basa saka even isusu tata wamakristu ndatinzwisisei kuti zvinhu zvatiri kuda kukoshesa izvo hazvisisina basa zvakapedza kushanda kudhara saka tinongogona kungozvirasira patinogona kungorasa nenzira yese yese isina kana anofanira kunzi agumbuke vari pasi vagumbuka kana vapi isusu semakristu tinofanira kunzwisisa vatikatenda tikangonzwisisa vatikatenda chete hatiwanikwe tichienda nenzira dzimwe dzisingatarisirwe pamukristu. Thank you so much. Yes, Dr. Watson. Yes, Paul anobva ataura kubhuku ramabasa chapter 17 ari muAthens kuti God has made all nations of one blood. Identity yedu irinobva pakuti takasikwa naMwari. Ndo pane identity yemunhu inokosha. Takaitwa naMwari. Mapisarema 34 verse 7 yobva yataura kuti mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Nekuda kwokuti nyaya iri kutyisa apa ndeyekuti ndaexposed kana rukuvhute rusakasumwa kune vanochengeta. Mwari obva ati ndini muchengeti wako Israeri uye handivati handikotsiri. Saka Mwari vari kuti I guarantee you protection inobva kwandiri. Mapisarema 91 inotaura zvakare kuti vanovanda muna Jehovha anovafukidza neminhenga yake, anovachengeta zvikanzi pahosha dzinofamba usiku kana zvinouya masikati, hazvina basa kuti zvauya nguvai. Mwari vanochengeta kune vanoisa vimbo yavo mavari. Saka vamwe vangavimbe nemachinda, vamwe vachivimba nehondo, vamwe vachivimba nemakuvhute, asi kanzi asisu tichamira nezita raJehovha Mwari wedu. Saka kuisa vimbo yedu muna Mwari. Nyaya yedu inowa complicated kuti in the majority of the Christian world nyaya yekuti munhu kana afa zvinorevei. Dudziro yevazhinji even in the Christian world ndeyekuti kune vasande kana kuti vakafa ava havana kunyatsokufa kuti fi. Zvinosiyana manje neshoko rani raMwari rinoti kana munhu afa hapana chaachaziva. Saka muchaona kuti vanhu vanenge vari kudepartment rekutenda kwechivanhu kana vakatarisa muri maKristu mese makadai vanotoona kuti aiwa hamusi kutonzwanana ikoko. Muri kuona in fact vazhinji venyu tinawo kuno pakunzwisisa kuri common kwekuti vakafa vapenyu. Kuti rufu handi rufu barufu variation yeupenyu. Saka iwewe nyatsotaura nyaya yako nekuti saka muri kuona zvinobva zvanetsa, zvinobva zvakomplicata. Asi ndoda kupedzisira ndichitaura mashoko aEria Elijah pagomo reCarmel achitaura kuvanhu veIsraeri zvikanzi how long shall you limp between two opinions. Muchasvika rini ko muchati uku muriko uku muriko. Kana Bhaari uyu ari yeMwari wamunoda kushumira chimushumirai, mobva mapinda mazviri all the way. Asi kana mati maakuda kuita zvaMwari mupenyu chisiyaika izvi mochiita zvaMwari momushumira nesimba renyu rose. Joshua anobva ati imi muchisarudzai Mwari wamunoda kushumira. Kana ari Mwari waishumirwa namadzibaba edu mhiri kwerwizi Euphrates patakanga tichiri kuIraki, Abrahama asati atorwa kubva kuUri raMakaradhiya. Saka chishumira iye. But handidi kuti musare muine mhokano mupfungwa dzenyu kuti koini ini nemhuri yangu tichashumira Jehovha Mwari mupenyu. Zvichireva kuti vana Abrahamu pane zvawakatorumurwawo kubva kwazviri. Mwari akati chifamba ine nzira iyi. Saka ngatisavhunduka kuti tauda kupesaniswa nechivanhu chedu. Hakuna vasina kupesaniswa netsika dzavo neshoko raMwari. Parakavheneka rakati izvi kwete, izvi zviri raiti musarase izvi pfuurirai mberi nazvo. Saka panyaya iyi zvakakosha kuti tinzwisise kuti identity yedu inobva pakuti takasikwa mumufananidzo waMwari. Uye Mwari ndo muchengeti, ndo murindi, ndo vanoti tungamirira. Ngatisaparticipate in both worlds. Nekuda kwokuti hazvingabudi zvakanaka. Ngatimirei pachokwadi yeshoko raMwari. Toda kutenda chose. Mwari ngaatibatsire atiitire zvakanaka mukati meupenyu.
tinotenda nediscussion yemukati mezuva ranhasi. Mwari arambe achikuropafadzai, arambe achikusimbisai. Hana yako ngairegere kurova, usanzwe uchipererwa nemweya kana rukuvhute ruchinzi ruri kushayika. Izvozvo unoratidza kuti iko the belief that owns you. What type of a belief, which belief owns you and is controlling you. Saka Mwari ndiye anga atibatsira atitira zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Mwari akukomborerei. Amen. Andina wirine munuasi uzitara Jesu dinomira una Jesu diye dombo oya dicha yuraza Imbo mumepo yesimbaru okorwake inindobata inindi dinomira una Jesu ndiye dombo neyo yaguzi Kennedy dichanyuraza kuchiranga chake ichonde chitsezo chero karozino ndipa iroro simbero pakati pematambudzo yenendi dinomira ikona Jesu ndiye dombo oya yenendi dinganyuraza ipo apo eanenge oyanetsuri chazorezwa ene ndinora kutendimerena Jesu ipo pano chiwake ene ndinomeraho na Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe chenende chanyuraza dinomira ikona Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe checha